Hello viewers, welcome to my channel. If you're new to this channel, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss our next videos. Kuna ava vakasubscribe dara takutenda neritsigiro ramunotipa ndinotipa simba nemanyukunyuku kutambe tichiendera mberi chikutsvagire nyaya dzakasiyana-siyana idzo dzatinotora pamasocial media platforms akasiyana-siyana pangava pafacebook, instagram, twitter kana nepawhatsapp. Nyaya tinayo nhasi inyaya yakonzeresa bongozozo mumastreet esocial media akasiyana-siyana. Iyi nyaya iyi inyaya yakonzereswa neve-BJB Films avo vakanga vakasendana contract namurandakadzi maititi vachishanda vari munyika yeTanzania. As you all know kuti maititi pane certain time yavakaenda kuTanzania uko kwavaiti vari kunoshuta filmu yavo nana Awilo Longomba nemamwe maartist akasiyana-siyana. Tikazoona maititi vachizodzoka tisingazoziva kuti filmu yenge yapera here o tour of duty yavo ndoinge yapera. Hatina kuziva kuti chii chakaitika ipapo. So vanhu tenge takamirira takatarisira kuti tiri kuona movie yavo ichizonge ichizobuda pazvivhitivhiti. So nhasi veBJB vangomuka vachifunga kuti regai tingokanda post papeji pavo iyo yenge vakanyora vakati, it's said to announce that we had to terminate Maititi's role and replace her with Angel Mary Kato due to lack of professionalism on set and was living and working with other celebrities as well as the crew. We love Zimbabweans, that's why we picked someone from Zimbabwe, but unfortunately we could not continue with her. We are open for interview with all Zimbabwe's new companies. Indo post yanyorwa nani neve BJB vachiratidza kuti contract yavo namaititi vaiterminata apo vachitaura kuti maititi havasi kukwanisa kushanda as a professional actor pakamera nevamwe vatambi o nemabosses avo. Ndo zvakanyorwa neBJB. Okay, so the question was, maititi vakadzoka ndofunga vatone a-month vari muno muZimbabwe. Why nhasi vamuka vakungonoti chiposti chavo papeji pavo? Izvo zvinova zvagumbura maZimbabweans mazhinji nevamwe nge tisingatarisa vakatosanganisana naTatelicious. I saw post yaTatelicious. Unfortunately inini pandazozviona ndazoona post kuBJB yadzurwa. Asi zvakadaro mapost andazosangana nawo mumastreet nevanhu vangu ndichitaedza mapages evanhu anoratidza kuti almost all mapublic figures kana kuti macelebrities kana masocialites emuZimbabwe vazhinji, Cat family and all that families vanga vakamira nani namaititi vaenda kupeji reBJB vakanotaura nhunha dzavo nezvavanofunga. Munongovaziva maZimbabweans zvavakazomboita kuRoyal Royce vakaenda vakanopopota. Ndo zvimwe chete zvavaita futi chinyi kune ava kuti why maisa papeji, why can't you just contact her, talk to her? Why do you have to kushambadza kumunhu wese? Even though zvakutoratidza never they are not professional, how can you shambadza macontract enyama noti pavakasenderana? Isu chatiringoziva ndoti vakasenderana vakanga vachishanda namaititi, but now vaterminate instead of contacting her vachivaudza kuti we have terminated your contract. No, they have to put it on their page. Why? Ndo zvimwe zvinhu zvagumburisa vanhu vazhinji vakaona zvakakodzera kuti regai tiende papeji pavo tinovaudzawo zvatofunga isusu semaZimbabweans. Because how can you say someone is not professional and imimi muri kushowa the unprofessional side of yours? Contracts zvinhu zvamakasainira naMega in private tinge tisipo, but now makaona zvakakodzera kunanyika papeji. Why? So vaenderwa vakanoudzwa mashoko akasiyana-siyana ipapo, and it's like panipo paunoona kuti maZimbabwe zveshoti kana mboda kubatana tombobatana. Like today everyone vese ungochingonzwa mwana achiti today I have to put ruvengo or anything against maititi, I have to stand with her. Vanhu vazhinji vaenda papeji reBJB vakanotaura vakanonyunyuta zvazopa kuti BJB yoyo izodzura that post. So tazoona papeji pamaititi vakanyora the post was removed. Why? Tisingazoziva kuti ivo veBJB vachivaita se vadzurire iposti vangaona kuti zvavaite zvazviti, because it's like it's defamation of character or kudzikisira munhu. Noti ezvinoti zvakusisange maititi vasingagone basa zvachose, even if kana pane vamwe vanhu vada kuva employer or any company vada kuvaita ma-endorsement on anything, zvakutoratidza kuti haakwanise kushandisika naye.
tisingazoti chii chazovapa kuti vaposte papeji vachitadza kukontakta chinyi munhu wavo foni vakambomufonera vakambokontaktana naye sei vakambomufonera vakambotaurirana vakamboshedzana vakamboenda ikoko. Why can they do that same thing now? So ndo zvimwe zvinhu zvapachi mazimbabwenzi mazhinji huturu hwekuti vaende kupeji ikoko vanoita se vanovapopotera. So panapa ndine macomments anyorwa nevanhu munongoza vanhu vane mafungiro akasiyana-siyana. People, they are entitled to their thinking and their talking. So I'm going through some of the comments yandaona this page yandaona Facebook. Zvanzi, there is nothing very wrong namai ivava. You can tell that if it would be hard to work with her, she would take notes from Madam Boss. Even when she said she cried with pressure on her first SA gig, she just soldier on. It's not easy on set. You see kuti vanhu vakutojaja already. Tisingazoti what really happened there or what, but some people, you know, munhu akatachindwa pamusoro pemunhu zvinotori ne-influence in life, whether 90% ichasupporta iwewe, but there's a little number of people vachatozibhilivhiswa izvozvo zvinenge zvatotaurwa izvozvo. Like now vamwe vakutojaja from the post kuti ashandikike naye or what, of which havanotodza kuti what really happened there. Okay, the next comment is that post even true? It's not easy to just take someone from another country and give her a role. I'm sure they had seen something in her for her to be considered. Probably someone wrote that in place of BJB films. I love my Titi and I will also support her. Apa hatizozivi kuti Titi page rahekwa or harina, nekuti BJB yacho hapana zvaitaura, yangodzira post. Kana Titi ndo vanyora kana kuti havasi vanyora, izvozvo hatizozivi. So another person saying, I blame people who support it, just like vanhu vanoenda kuchechi kwamadungwe kuteerera rugby. She lacks professionalism. True, the way she handles her relationship tells it all. Too much proud. Let her learn from Madam Boss. One thing I know is my Tita munhu. She is bored. She gives you what you give her, yet or love her. She stands on her ground. They were trying to take her granted, probably akajamuka. Tisingazoziva kuti sezvonambototi we don't know what really happened there. So tisingaziva kuti chii chakaitika kubhadharana kwacho ndokwakazonetsa kana chii, we don't know. Chatazongoona ndekuti post yazongokandwa papage and post yazongobviswa papage. So ndonyenge takwidza for now. Please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss our next videos. Guys, we are trying to reach 2K subscribers. Please support, please subscribe, please, I'm begging you, please subscribe. We want to reach 2,000 subscribers.